Nakanaka, daughters of virtue. My name is Prophetess Memory MATIMBIRE from Ndadhiniwa prayer group. And ndinotenda kuti vazhinji vakuriziva. Ndadhiniwa prayer group is not a church. Ndadhiniwa prayer group is a group of many churches in Zimbabwe, South Africa, Germany, UK, America, Botswana, Namibia, Mozambique, Zambia. Varikusangana vachiti tadhiniwa nekubatwa zvakaipa newakaipa, tadhiniwa nemano asatani, tadhiniwa nemasituation asiri kuchinja mukati meupenyu hwedu. So it's a prayer group remadzimai akati ngatipotei tichisangana tichisumudza the banner of prayer in our nations. And ndinofara nekutenda kuti ndadhiniwa yatekeshera kunyika dzakawanda. Last week vekuNamibia vakaenda kunokura gomo ravo vakunotsvaga pekunamatira. Vari kudedzera kuti takatodhiniwawo tiri muNamibia. I'm happy to announce kuti UK yakupota ichisangana. Vari kutaura kuti takatodhiniwa tiri kuUK. So it's not a church. Hapana anondiudza kuti handidhiniwe. Hapana anoti zvangu zviri right. Vari mundege vanofanira kudhiniwa nekuti ndege inogona kungodisappear. Ikatonzi ndege yashaikwa mumhepo yadisappear hamene kwayadonhera. Vari pasi pemigodhi vachichera magold vanofanira kutodhiniwawo. Ndamugodhi unogona kutodhirikira. Vari kudhiraivha magonyeti, vari kudhiraivha mabhazi muchikoro mastudents. Pane zvinodhina so zvekuti vamwe vachisvunha maths iwe unowana 1 out of 10, iwe unowana 2 out of 100. Zvinofanira kudhina izvozvo. Vanopasa ndo vakaita sei? Vari pamusika apa muri kundinzwere. Pane zvinofanira kudhina. Umwe ndiye anenge achitengerwa chako chingwa chinotanga kunhuhwa chakubvumvu, ako madomasi anotanga kusvava. Pane zvinofanira kudhina. Vari mudzimba muchiona maTV, pane wandainga masikatani. Ndaa munhu wese anofanira kudhiniwa. KaTV kauri kuonaka akakudhinera kanenge kakonzo katikitika kakuti vari muri 7 mumba munoungana pakaTV 1. Pane zvinofanira kudhina. So Ndadhiniwa prayer group harizi yechurch ya Prophetess Memory, harizi yechurch ya Pastor Taguta, harizi yechurch ya Pastor Gaka, but Ndadhiniwa prayer group, it's a group of all nations. Vari kudedzera kuti devil, enough is enough. Vakabata pakakwana. Zverwendo rwuno hatina kumira mushe, zverwendo rwuno hakuna kumira mushe. Tauya kuzosumudza mureza weprayer, tauya kuzosumudza mureza wevictory, tauya kuzokureminda kuti at the cross of Calvary you were defeated, and once and for all defeated forever. Ndadhiniwa prayer group ndoda kuti ive yemudzimai anotarisa zviri mumba make. Stovi iyo ndaikudhineyo, kamubhedha ako ngakakudhinako, tumapresi twawakapuwa panhama ngatikukudhinotwa. Heraboshita mahaya, tuyembe twawina totwa tunofanira kukubuditswa mumweya. Riyandararabashata kosofa rinonwira iro ranzwa nekuparara rinofanira kukudhina. Kokasala rikasingawedzerwa 10 years uri panzvimbo hapana pawakawedzerwa. Vamwe vanouya vachipromotwa, iwe ndo unoramba uri panzvimbo 1. Hazvikudhinei here amai kuzvarira ivhu, kuzvarira pasi. Vana vevamwe vachigraduate, vana vevamwe vachienda mhiri kwemakungwa, vako manzenza, vako mahure, vako imbavha, vako marovha anoswera pamabridge. Hazvidhinei here izvo amai. Murume kuswera kumagirlfriends. Eraboshita maha, erabosika mauta, Maraboshita maute, riandararaboshata. Azvidhinei izvo. Pane munhu andauya kuzoprovoka, anofanira kusumuka paprayer. Pane andauya kuzoprovoka, anofanira kutsvaga wedenga. Upenyu hwako unofanira kuchinja. Pane wandauya kuzoprovoka, pane zvinodhina. Chakadhina mukadzi ainzi Hana. Pane zvinodhina. Gore negore, gore negore raboshata maha. Rinoti vaienda kukereke
asi chabuda hapana. Vaisangoenda chete. Mando yana hana ndo vaenda nemaofari. Bhaibheri rinototi wekwake murume aimupa double portion gore negore. Anandi aibvisa zvakawanda. Amai azvidhinere kupota tichienda kuchechi asi pasina chashanduka. Asi nerimwe zuva ana anosimuka anoti enough is enough. Yandainga nhasi aine ina muprofita eri. Yandainga nhasi aine ina prophetess. Ndoda kutaura nababa. Pane mudzimai anofanira kudhiniwa. Pane mudzimai anofanira kusumuka. Azvidhinere madzimai kuchinirwa nevane vana. Azvidhinere madzimai vachibvisa napkeni kunyangwe risina kutota. Iwe wakatarisa. Azvidhinere madzimai achiburitsa kuyamwisa kunyangwe mwana asiri kuchema. Iwe usina. Eraboshitama. Pana ari kufanira kusumuka. Pana ari kufanira kudhiniwa. Pana ari kufanira kushotwa nazvo. Azvidhinere kuti panhamo ndimi munobikiswa, ndimi munosuka. Vane mari vanosvika vakarembedza mahendibhegi vaine mastiloto, mari dzavo dzichitonga vachingomwaya kuvaroora. Havakwishi mapoto, vanomwaya mari kuvaroora. Havabike pamoto, vanotonga nemari. Azvidhinere ari panofanira kusumuka. Eriyaboshatama ari panofanira kusumuka. Ndadhiniwa prayer group chero mustate house our president vanoti ndakuda kudzorera Zimbabwe panzvimbo vanoti ndatodhiniwawo nazvo. Chero mumapariamendi vanotodhiniwawo nazvo. Chero kumaindastry pane maindastry akavharwa vanofanira kudhiniwa nazvo. Zvinhu zvese panzvimbo zvatakatorerwa newakaipa. Zvinhu zvese panzvimbo hapana asingadhiniwe. Une hama iri muchipatara kaiwe unofanira kudhiniwa nazvo. Eraboshatama muretatariatara mudhiniwa dhiniwa. Mudzimai dhiniwa. Zimbabwe dhiniwa. Afrika dhiniwa. Kana uchinge wadhiniwa ndozvinotaurwa naIsaac uchatyora joko rawakaiswa pamafudzi. Kana uchinge wadhiniwa. Ndakakurira kumusha taiti tikasunga mombe kana yaneta nazvo yaneta nekurima isadi kurima inogwadama mumuforo imwe inotyora joko taita kuruma nemuswe taisa kuisa mhiripiri kuti isumuke pairi. Zvaita sei? Mombe yadhiniwa haichada kuchairirwa. Mombe yadhiniwa haichada kushandiswa. Inotyora joko. Mangwanani ano pane mudzimai wandainga tyora joko, tyora joko, tyora joko, tyora joko. Dhiniwa. Buda muimbe kuloja. Buda muimbe kuloja. Buda muimbe kuloja. Akataria tarara bohaya. Buda ndarara boshikia mahaya. Buda pakuitira amwe maricho. Rima wako munda. Muritsiki mahande. Aria tarara boshata. Makaproshete.